Maduka chere mabuja akanaka tauya nadzo dzakanyakadza nyasi nhau zuva rochigumi noshanu mwedzi uno waMbudzi. Mazuva arikuita kutekaira mhanduwe zvinotoita kuhwadza ndikaiti kunyepe nhau dzanyasi ipapa mapurisa amukirira akienda kumuzinda wokambani yatendai biti iyoyo Bweta kuMilton Park wanga wakaita kuzara mhanduwe marayoti ikweyo osaya kuti kohoko pazoita biti kuti atoite kutotsvaka magweta ache kuti aende kobvunza kuti kohoko mapurisa akati aiwaba tiribe chatiri kuda kwavari tinondoita basa redu rokundotenderera chichengetedza vanhu idi kuitiwa vana vadiki chaiko. Rekai tione ipapa wamwe mapurisa agonza aenda kumuzinda homba yaHerbert Gomba. Rekai tione kuti zvii zvinoinyatsa kuitika ipapo. Wari kusha fani kuti wakuru wari kuronga kuratidzira nokuramba zvese zveucho 2030 nokubata kumbiro romutemo ndizvo wari kuronga. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Tinoramba takazviringa tichizokunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaitika. Wamwe wari kusanganisira anatendai biti newamwewo masangano anomirira kodzero dzevanhu pokare nemasangano anoita zvokuti vanhu vaite utongi hwogutsa ruzhinji ari kureketai kutoti vakomana dai taita bau rokubatana kuti tagwirei areke kugopinda chero paari kuda kupinda pakutonga nekutoti pakanyangariwa ipapo. Rekai tione kuti vanopedza sei vanozvikona chere zvavari kudazvo kana kuti zvinoramba zvakarerekera iko kusaiti kwavo. Rekai tione ipapo tinenge tichindokunyepai mhanduwe kana pano zvimwe zvinenge zvaburika. Mapurisa agoburitsa nyasi mureketo wakasimba mhanduwe uno masoko ari kutovhundutsa kuti kohoko chii chiri kuitika. Ipapa pavagotoreketa vakati kuno munhu anonzi Albertina Saikando kwaye Albertina yu ari kuSouth Africa ari kutoita kusimudza mari kuvanhu vakasiyana siyana kuti waise mari inoda kusvika zviuru 200 zvomari yekuAmerica kuti wagobatsire magaya kuti kuita mari yeshumanyambudu kumapurisa ari kuferefeta nhau dzache. Imi chii chiri kunyatsa kuitika. Mapurisa agototi tiri kutoziva kuti kune vanhu vari kuda kuita izvozvo kunoti mukandozvizamai muone zvatinokuitai tinobva takukwechemedzai nemiwo. Rekai tirambe takaringa ipapo pano zvinenge zviri kuitika kuseri zvatagoreketa zviya kuti heno akatsikana konzi naye magayayu. Rekai tione ipapo kuti zvichapera sei. Mapurisa ari kuti iwo tasunga vanhu vanoda wakabata mabheura aye kwaita wabata kumazowe kuno takatowaisa mujeri ipapapa. Rekai tione kuti wachaenda kudare rini nokuti kwai wanga watopedza kubva musi China noChishanu waari kuita kuparadza mhanduwe wachiteera mumasitoro nomudzimba dzevanhu kumazowe ikweyo kumapurazi ikweyo wachiita madiro aJoojina. Kuno rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tinoramba takaringa tichikunyepai. Hwamunangari hwanyasi hwanga wari kupa makorokoto nemapepa okuti mapedza kufunda kuvanhu vanochengeta vanhu mumajere wari wanosvika churu chibodzi nozana nokupfuura. Tikati makorokoto hwamunangari hwatoti aiwa endai kosenza mubate basa zvisvinu mureke kugotetekera vanoreketa pwito nekutoti paribe chimwe chavanokona. Tikati eokamu rekai tigoona kuti zvinopera nopapi. Tinenge tichindokunyepai muwandiro wakaita motoziva kutoti majera ari kuringirwa kutoti anga aine vanhu vakaingidzira mhanduwe pakanyangaritsa. Nyasi uno kwaburika mhanduwe kutoti kwakaenda vanhu kumusangano weCOP30 kuBelem. Zimbabwe yedu yagotumira wabasa bazi rinoringa nozvonharaunda nomamiriro okunze asi vamwe vanhu vakaita sana Derish Ngwaya vari kutoenda kogara mhanduwe wakamirira Zimbabwe. Oshaya kuti chii wari kuenda wakamirira Zimbabwe sani. Ipapo ndo paribe hazopindura ipapo. Rekai tirambe takaringa
peno wakuru wachazoreketa, asi ndokusikinya tokuona kwavari kuita ikoko, kupedza mari yenyika vachiendesa vana dheri chinguwaya mandiwe anoenda ikweyo kodi musangano unomasimba, musangano unoda kuvhotiwa, musangano unoda kureketiwa zvinhu zvinomirira nyika. Vanhu vava vanomhembe fani. Rekai zvedu tirambe takaringama. Tiri kutenda machiremba edu aita zvino. Machiremba edu pachipatara chomupilo kuBulawayo, aiwa wakona. Kwai kuno vamwe amai vane makore 32 wanga waino chinyama chiri kundokura mudumbu mavo, muchibereko chaimo, chinorema makirogiramu 50 kwaichabisiwa chese. Tikati zvinoda kutendiwa kaizvo, zvinoda kutendiwa. Idi wakona peno zvichaitawo kuti wamai wararame upenyu huri nani hwakanaka. Tikuti makorokoto kuna ana chiremba waita basa iroro. Tindori munyaya dzakada kudando, manduwe, wanhu wakaenda kuBritain wamwe wacho wakutotora matanho chaiwo nokuti wavhiringiwa kanourovha wari ikweyo. Pafungei ipapo kuti munenge manzi huyai muchengete chemberedze kuno, moenda ikweyo kwakusvikonzi tiribe chemberedzo kuti tikupei. Apa vanhu makabhadharisiwa mari kuti mupuwe matsamba aya. Orerere, kureketa kuno chichabvondoka basi kureketa kuno, nokutoti makambani wema-CSO acho paakunetsa. Izvezvi wokuIreland wakatoenda komangara vakati kusi kupfa ndokupi, tapfa, takwana nonhamo, takwana nonzara, takwana nokusaya kusenza, kuno tichazvidaba. Rekai tiende komangara kuti kambani yakatiunza ino takabhadhara makutukutu omari, munhu mubodzi agobhadharisiwa makutukutu anopfuura zviuru 3 chaizvo zvemapondo. Kuno varume pane mumwe anopfira mujeri basi. Rekai tirambe takaringa zvedu kuona ipapa kuti zvinopera sei. Asi wanga wazozvinyanyawo vanhu voma-COS iwawo. Rekai tirambe tichiringa. Kambani yoSino Hydro yavhundutsa vanhu mandiwe ikati taakupeta zvirauro muZimbabwe tichazvidaba taakitoenda. Usaya kuti chii chaitika. Paribe kupuwa zvikonzero kuti tazoita udini kana udini, nekuti ndo wakawaka hwange wakawaka kariba. Manduwe, usaya kuti chii. Rekai tigoramba takazviringa, tinenge tichizoringa tichikunyepai kana pano zvimwe zvaburika papo. Kamvana kana matai kwekweza kwaikapuwa mubairo unonzi German Africa Prize 2025. Aiwa, tikuti makorokoto kwai ndiye mudukuduku kuvanhu wese wapuwa mubairo iwoyo. Tikati aiwa, makorokoto chaiwo. Mvura mangwana yanzi kwai inokona kunaya zvisvino munyika mese. Idi tikundoringira kuti kwedu buja inyatsa kusvika zvisvino wakomana, tione kojara kamu koka matereda anotoda mvura, peno zvingaite zviri nani. Rekai tione ipapa kuti zvinopera mushechere kana kuti zvinenge zviri kudini. Asi tiri kuringira kuti inyatse kupurana chaiko kusvino, tione kuzorarama nokurima. Wakomana wamaWarriors kwai watokukata izvezvi vari kuita zvokumirira kuti watambe mutambo muso muvhuro wavari kutamba nokata. Rekai tione kuti kunenge kuchitekaira sei, nekuti chikwata ichochi chino zvimwe zvizhinji zviri kunetsa kuseri. Rekai tirambe takazoringa kuona. Toringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa, SIU inoferefeta mari dzouori hiya yagobvumiwa kuti itore motika yorudzi rweVW Amarok yaakatengewa mumwe anoringa nezvemari kukanzuru yoKlerksdorp neimwe kambani inosenza nokanzuru. Aida wanga vari kuita zvopfini chaizvo. Rekai tirambe tichiringa zvedu. KuMalawi wanhu waseka nyasi wakomana Idi akatiroya muAfrica. Aiwa, ngaambotsitsi. Ipapa wakatenga wozesayo kuMalawi wagotenga mavhiri 4 basi manduwe, ribodzi 2, 3, 4 mavhiri.
omotika kwakutoita kutsvaka kuenda hobhoro wanhu mandiwe, wanhu vanotopfuura 20 kuti waende kopa mavhiri iwayo basi kuita kamutambo chaiko kokuti tauya nomavhiri. Aidiwi zvakaita kunyangariwa chaiko. Ongo vari kuendesa kumapurisa hawo pakamba yomapurisa ibodzi. Aidi nayawe heno mandiwe. Asi regai tirambe tichizviringa kuona kuti zvinoenda nopi, zvipenyu zvichapera zvichachinja heno. William Ruto ari kutanikiwa ipapa kuti mudzimai wache nomubvana wache ndo wanhu vari kuendesa wanhu kunyika UAE nedzimwe nyika dziri kuAsia kuti waende koita nhapwa ikweyo. Kwaye wakomana wanhu wokukenya vari kuita kutambudziwa, vari kubhadhawa mari iri pasi pasi mandiwe, kupfuura vamwe vanhu vese vanosenza mudzimba nokudidi vamwe vese. Unobva wanatsa kuona kutoti palibe chisvino heno kuti zvichapera sei. Asi ndiyo kaya goreketiwa kuti kakara kun'aima hucha kamwe. Asi izvi zvinoba izvi zvavari kuita zvizvi, kana yave anofaraba nazvo. Regai tirambe tichiona hedu nyika dzokumaarabhu wakomana dziri kuita kuhwadza vanhu vazhinji vangu vakaringira kuti dzicharamba dhirira Trump rokuti atsemure Gaza nopakati, aite wamwe aite zvimwe zvaanoda kuita ipapo. Wakomana regai tirambe tichiringa zvedu kuti zvinoenda nokupi kana zvakadando. Apawo kuMexico wafana Gen Z vari kuti imi musatijairire, kana mukatokanda chiutsi chinokachidza ichocho chinochemedza ichocho tinotochifema kutochikwewa kunge tiri kukwewa focha. Pakanyangara apo. Regai tirambe tichiringa kuti zvinoenda nopi nekuti vari kuzvidaba zvokujairiwa. Ukuwo nyika yeChina yatotumira masoko mandiwe okutoti waJapan kungwarirai tiri kuuya tokuparadzai isusu kwaigo regai kuita zvokudaita kuonerehwa nevanhu. Masapi iwaya anopera manje takutonhodzai. Regai tirambe tichiringa mandiwe nokuti palibe chisvino wakada kutanda iwawa. Heno kuti zvinopera musheshere. Regai tichigoramba takaringa. Ukuwo Trump agota wakomana wachikafu chaakudhura munyika ini tahwadziwa taakutobisa mari dzochopenzi dzandakaisa panyama yemombe, pakofi, pano kana zvokudya zvinobva kune dzimwe nyika zvakaita sana mango eokamu. Tikati dai tatokona kutumira dzedu mango uku dziri kutotengiwa nokuchimbidza ipapo. Regai tione kuti zvinopera sei. Tinoramba takaringa tichinyepana kuti zviri kudini nokudini. Asi kwanyasi mandiwe, aiwa regai tigumire pano mabuja ndini wenyu mandiwe onawo.